paka Harare. Chemu Harare chiri kuti kudini? Baba Pati, murume ane mukadzi wake. Aroora mukadzi wake ndokuita mhuri yake nemukadzi wake. Ndokubva aita girlfriend. Ndobva aita girlfriend. Aita girlfriend ndokudanana kutaura kuno kwatiri kuita. Vakusvika kuma 6-7 months vachidanana. Mwedzi iyi ndokubva vaona kuti tafamba. Tine kodzero yekutororana. Right? Mune kodzero yekuroorana. Ndokubva vakwanisa kutointroducana kuenda kwana tete, vari kufambidzana, kuenda kwana mbuya, zvese vari kuita. Right, vaita izvozvo. Ndokusvika pakutogadzira kuti takuita madate ekuti toita sei tizadzise zvatiri tigoroorana zviri pamutemo, torega kugara seboyfriend negirlfriend. Zvandiri kutaura zvemhuri yeZimbabwe, ndokubva vaviri mukadzi achibva tungamira kuenda kwerudzi rwake, zvikanzi ndauya nemurume tagara pasi tawirirana, tauya kuzokugarisai zuva rekuti tikuzivise kuti musi wakati nemurume wangu tiri kuya kuzogara pano tigoroorana. Ndauya kuzokuzivisa kuti mukadzi akatoperekedzana akatungamirira murume kuenda kuvabereki vake, ndauya nemurume wangu kuzokuzivisai kuti kana aenda nemukomana wake kuvabereki kuhama dzake achinoisa dedi vawirirana kuti soka tiri kuroorana. Right. So mukadzi wandiri kutaura murume uyu akaroora atori nemukadzi nemwe mhuri. Okay. Apa anoda kutopinda mamutu. Ari mukadzi wada kutora munhu akatomboita uimba akaitawo vana asi agere ega vawirirana. Ndokutaka kuchengetana, babhadharirana marendi, vanotsvagirana chikafu, zvese zvinoshedzera kwenzi pamusha murume uyu ndiari kuita. But hazvisati zvave official because murume uyu kumbe kwake hazvizivi. Ende varume vabereki vemukadzi uyu vanongoziva havo kuti vanhu ava vari kufambidza, but hakuna chakaenda, hakuna chavanoti ndiye mukadzi wemunhu, asi vari kuziva zvakuti pane zvinoda kuitika. Asi date yaita sei raendeswa. Ndokubva vagara pasi. Zvikanzi roora ritoriita sei? Zvikanzi tichiendesa kunoroora, toda kutsvaga vanhu vekitering. Pachechiko kapa. Right? Toda kutsvaga vanhu vesadheko. Ndofunga handizivi kuti sei kusida kudaniwa Queen Loreni Nyasha Muzambi. Ndokubasa kwake ka. Kwedheko kauko. Handizivi kuti Muzambi akashekwa sirifunga foni yainetsa. Ndokubva kutsvaga photoshoot. Vasikana nemadzimai vachaperekedza ndokutengerwa hembe. Munoziva vakadzi vepfurira mucheno ka. Zvese chibva zvonga. Ndobva kwatingwa grocery. Ndobva rapakwa zvese zvirumba upi? Zvirumba vemukadzi yawo. Vamirira kuti vanoda sei? Vakuda kunoroora. Kuroora kwasarigwa nemazuva maviri. Murume ari kubasa, achidzoka kubasa ari masikati, ndokusvika kumba, ndokuwanika mumba munomwe murume akagara. Ndiani uyu? Hanzi shamwari yangu. Vakuma 6-7 months vachidanana, but shamwari iyi murume asati amboiona ende asati airatidzwa. Asi murume shoko ravo naro nderekuti wangu ndakaita mukadzi wangu uyu ndakamuona kuti ndigoroora, ndatevedza zvese, ndatevedza kuhama ndaenda, ndasvika kwese kwese ndaenda, zviri kudiwa ndatumirwa listi, ndamirira kunoroora, ndatenga zvinhu zvese, kwasara mazuva 3 ekunoroora, ndiri kusangana nemukadzi ane murume mumba, mukadzi murume mumba. Ndomubvunza kwanzi shamwari yangu, Zimbabwe mukadzi anoita shamwari yechirume risingazikana nemurume zvokusvika pakuvharana mumba? Zviriko here? Zviriko here kuti murume anoita shamwari yechikadzi zvokuti mukadzi wake anosvika vakavharana mumba achishedzera kuti ishamwari yangu gore rese haumuzivi, wozotaka kumuona ari mumba? So murume paakasvika kumba unexpectedly asingatarisirwe, achibva aona mumba mune shamwari yechirume yasingazivi. Shamwari iyi yanga yakagara pai? Shayo yakagara pambedha. Pambedha pemudzimai? Pemadzimai. Pemusikana uyu. Ada kunoroorwa. Apo handizivi nemagariro avaita tingati mukomana nemusikana here, because pa 6 months ndiye anobhadhira marenzi, ndiye anotenga chikafu, pakarwara ndo panoitiwapo, kana mwana aida kuenda dziko chikoro ndiye anobhadhara. Murume nemukadzi chakaisati chaitwa chete kuenda kunoroora.
right ndizvo ere kuti mukadzi anoita murume anogona kuuya mumba mukadzi murume asikazive kuti ishamwari yangu? Ko iye mukadzi wemunhu anoita here shamwari yechirume inotopinzwa mumba? Saka murume pakasvika mumba akaona mune shamwari yemukadzi wasingazive akareta sei akati kudini? Murume zvaakaita kangoti masora sei muri right alright kwakutobuda angaseka pakamota panze ndobvaenda panze aina panze akafanzi koma kutoenda ndikuteerwa nemukadzi ndikuti kutevera ndikudziva kuti munhu wamaona mumba akagara umwe ishamwari yangu tine makore kwese kwerekambore kuchichi kwakati ndiyakatiratidza kwakati ndiyandoratidza kwakati ndiyanondiperekedza right ndiyo shamwari yangu ndati ndikuzivisei nhasi baba nhengi iyo ndiye murume wangu so ane murume itai zvamuri kuita zvamuri kuita. Mukadzi ada kukwidza voice zvikanzizo akazotava kupindura ndiye murume anga ari moyo zvikanzi iwe wafana kuti ukwidze voice chikonzero chero dai ndirini ndasvika kumba kwangu ndikaona kune mumwe murume handifari. Ichokwadi handifari nokuti hamusi vakadzi vega handifari saka usakwidza voice. So murume akaita sekunonzi munhu ari kugadzisa kuti shungu dzemurume sakwire aite senge akawandira uko, asi murume ari kuti zvandakanga ndakaronga kumberi kwendanga ndichida kuita nezvandakanga ndakaita mhuri yeZimbabwe ndodini zvandaona izvi chiedza chiri papi hongu zvinosarudzwa neni, asi murimi pafungwa dzenyuwo unowana mwe murume akagara pamubhedha mumba mako mautezvata rendi mauta zvese wangonzi nemukadzi ishamwari yangu mubhedha imba ivhiri kugara mudining kuvharirana nemukadzi wemunhu anotava kungonzi nhasi ishamwari. Vakadzi vevanhu vane vashamwari vechirume here zvokuti vanopinda kuvharirana mumba? Varume vevanhu vane vashamwari dzechikadzi here zvokusvika pakupinda kugarana mumba? Waona murume wako aine mukadzi wakavharana mumba wosvika wangonzi mai mwana itai zvamuri kuita ishamwari yangu ishi mumba? Zviriko here pachivanhu chedu? Iye murume anga akagara pamubhedha pakabvunzwa kunzi uyu ndiani nemurume adaka kuroora mukadzi akati ishamwari yangu. Iye murume hapana here mashoko akataurawo? Baba kunonzi kunyarara kwanza handitozivi kuti aida kutaura kana singatero kunonzi kunyarara, asi shoko rakazora nderekuti amai mamfanira kuti kwidze izwi nokuti kunyange dai ndirini ndasvika kumba kwangu ndikaona kune murume akagara mumba hazvifadzi. Murume hanamboti ake noise vanhu vakachinjirana nemashoko mukadzi ndobva abuda ndobva apinda mumota make, apinda mumota make akuenda mukadzi nemaminetsi anga abuda murume wewe ainzi shamwari yoyo ndokutaka kumhanya kuenda kubhasitop kuti unoona kuti murume wewe asati akwira here. Murume akateresa nemaziso right kushamwari iyai kutoitevera. Ndakatomboudza murume shamwari yako buda kuti ona timbosara makagara munomu ndoramboperekedza shamwari ishi yechirume iyai iri kwanzi nemurume ayeshuwa here ndokona ukavharira mono shamwari munomu, asi mabvunzo mukuru unoti ndizvo here kuti vakadzi vevanhu vane shamwari dzavo dzechirume dzisingasikana nevarume? Ko iyo kana ukamboita shamwari usati waroorwa usati wave nemunhu, kana wave nemunhu vanhu vanotamba kusvika papi nemunhu ane munhu? Shamwari iyi inoziviswa nani kuti handichatambi kusvika pandaisvika chikonzero munhu ane munhu? Inoziva sei? Iye munhu hakuda kuroorwa kana kuti senge ipapa panga pane 2 days right dzekunobvisa mari wozosvika mumba ushoera pane murume akagara pambedha dzaitwa hama dziri kuziva dzakatotumirwa mari dzekuuya pakaipa regai tinzwe vedare kuti vanoti kudini 0713 938 538 0713 938 nemagariro nenyika pachezvayo zvese zviri mujira renyika. National Fabric dada nayo. Kwanza auda kuroorwa akati gandiroeseka goodbye. Zina langa ndine chamnurwa chanero makhala kunokunoto nepadremon yakwana nthawi ya madyerero sezvo akada kuroorwa ateroeseka goodbye kubada kwa Yesu ndiponso ndinyuye chaka chatsopano choverekeka here mafuno abwino nthawi zonse ndiye sangalalani ndi achibale ndi achinansi ndiponso mukhale mukupewa ngozi pa msewu. Chaka cha 2024 tikumaneso tikalamo kalani pa chimtembo pa National FM ndine kazaida kuroorwa ateroeseka goodbye. Zitarangu ndironzi Edimo kuda pashicha ino. ndisagire pasi Ndechembora ndakabata rimonzi. Kubatana unit ndipo pane moyo. Hapana musha usina matare. Kugara chiyara wobazana.
ndipo patinodzidza rusosa rwechara chimwe dzingizi gonyera pamwe damba kuudzwa akazopisa rake zano mazvake kava mharadzano raiva duwino rikava zambuko nyika gwenga china maninji asi sandipo pane moyo kubatana ndipo pane moyo ndiwo gwenyika sezvatiri kuzimba mako kuzevezera nhaka nevabanzi nehangano egata demaigwe kuva nhasi takatunzwa pane moyo we kubatana ndipo pane moyo kubatana kusunganidza vimbo kubatana wogonera nyika wozadzisa zvino zvayo nemoyo wotuura neruzivo rwokudengezera nyika woona mapungubwe nerushingo pane moyo ndiyo nzwisa yenhoroondo patigere dzimba mapwe usadonhera rute chisi chako kusona nguo neyabvaruka mukadzi wemunhu abatwe iwe pavanotamba jerusarema mufungo yavo zimbabwe sandinhambe-tambe chiri mumoyo pane moyo kubatana unity ndipo pane moyo ndatenda. Tinotenda muri yeZimbabwe. Regai katienderere mberi nacho chirongwa the hottest mid morning show in Zimbabwe. Regai nimboenda pa live streaming Facebook page ya Bhozhongora zvikanzi na Trust Goka kuonekana kwakanaka hanzi kuonekana kwakanaka Joyce Papaya right okay murume uyu ngachitorega zvake kuroora ndinonzi Juliet Takaruva zvikanzi na Elvis Junior Magunde ko munyaradzi akazovigwa here chandinoziva ndechekuti munyaradzi hasati avigwa Caroline Gombedza mamuka seko ndi Auntie Mevi ava okay muri seko Auntie Mevi zvikanzi na Evans Vado dzinzi asi mufesi uyu angauya kuzoonekana kwekupedzisira musikana asati aenda kunoroora usadaro kadi regai katinzwe kuti vateereri vanyama vanoti kudini nthawi ndoziri kudiyana 12 minutes to 12 paZBC National FM radio tirimo mukati machirongwa chino the hottest mid morning show in Zimbabwe. Tsika mwana tsika. Muri Zimbabwe ndinonzi Alex Macheso vantu baba washero kuti aya ndinoteerera kuchirongwa chinonzi gamba remimhanzi matinonzwa nhoroondo dzevayimbi magamba emuno muZimbabwe pa National FM. Tinotenda baba Isabel nthawi ndoziri kudiyana regai katimbonzwa kuti icho chemuharare vari kuti kudini kanyemba taurira vanhu chokwadi hakuna zvakadaro icho chikomba chemukadzi murume uyo ngasiyane nazvo anonobhadharira mari pasina ndinonzi baba Mavis kukambuzuma zvakaita izvi mati kudii baba Isabel zvakaita murume akatenga zvinhu akatenga zvinhu akagadzirira right and ari kutozikanwa vachati kudini ko vabereki vemusikana kana mukwasha akarega kuuya pane here mashoko akaendeswa nemusikana kuhama dzake pamusoro pechitiko chakaitika chimanjika chakaitika sanhasi right murume achibva agara kusvika mangwana kuti achanzwa mukadzi achiudza hama dzake kuti kuno kundakaita zvakati saka toita sei kana kupotera kuhama dzake ahana murume ndiye atozotaka kutofonera one by one vanobatika vaya nekuti vana tezvera vafonerekeka akufonera sana sekuru nevazukuru ari kutonzwa kuti hatisi kuziziva takatomirira kuti tiri kuuya kumutambo zvichireva kuti musikana haana kuudza hama dzake zvakaitika ya hanzi ngasi yemukadzi uyu ndinonzi Tete Chigidi mbuya vazviko pamba Tete Chigidi Abel Marumisi okay hanzi morning kanyemba ndakachibata chimuti kuti dzvi ndinonzi Abel Marumisi ndiri paSouth Africa paCape Town ndifarisire hanzi ndingafarewo mukaverenga message yangu ndokumbirawo kamunimhoresera baba namai vangu pagokwe apa hanzi
panonzi panyaradza nemanoti road right ndinonzi Abel Marumisa. Ndaiwerenga message yako tikangoiona chete aiwa mazuva chirungu kane kungoti tazi chienda. Yes Bhozho na KB ndoda kuziva kuti mumba makaonekwa mune murume akagara pamubhedha makakura sei, marooms mangani, mune machezere pamwe panga pasina pekugara endi panze painaya kiki ndinonzi baba mumu pachando. Baba mumu ari pachando. Murume uyu muprofita. Kwaitonaya mumba umu kuna dining kuna bedroom asi vanhu vanga vari kubedroom asi dining iripo. Shamwari inoiswa kupi? Panze painaya dai yanga iri one room zviri naye amu dining murimo kuti vanhu vanogona kugara. Asi kana une one room uchiziva kuti uri mukadzi wemunhu right unoregera murume achipinda imomo pasina mumwe murume yake ende asingazivikanwe right kana kuti unotosvedza kuti wo kana pakadaiswa pasvikike anoziva ndiweka ndizvozvo. Hey ya regai tinzwe hanzi shiri yaita seiko. Ndiri kuona message iri kubwera pano kiki kuseka kwepa WhatsApp. Shiri ine muriro wayo haisiye natopedza nemisosha mwari changamuka uyo muchero wemusango muka iwe usinure nevakadzi ava muchadzidza zvakawanda right chaizvo. Ndimunosera kuti timu rangu iri lapsus yangu maideni bladeni vacho Delphin Doran Jaden Braden vavakidzani vedu baba namai kambanje Beni na Berito wechere pana Lighton pa Fodga apo Kitas we chip airtime pa Red Continent ne boys rese riri pari Dr. Nefias Chimboane timu sinyo timu nyanzu yese kunyanya Cynthia na Hudson Kampira Aivika Kono ne mfana wake Beatrice panaka fudza mombe apo Leo we madudu bike pana membwe apo na Saidi mfana tsano ndini tumisani ngwenya mufakos area jeipa mabaskoro pasamuriwo Paul Riketivu glory Manchester United. Baba Pati. Yes. Munoti Willow Pullman selector pa musoro chete musasvika zvichikumazita vemasinazvinzwa Pullman selector chete kiki shiri ine muririro wayo haisiye. Ndatopedza newe soshamwari changamuka uyo muchero wemusango muka iwe ushinure nevakadzi ava muchadzidza zvakawanda. Koma KB. Yes. Tomboti tine vanhu vari kuenda kumapawa tine vanhu vamwe vanongoita zvavanoita vanhu vakadzi vanomboenda kumapawa havakwanisi kuzomboroorwa here vakatogara mumba vanororwa hapana mudzimai asingaroorwe hazviiti so apa chii chinofanira kuitika apa dare ndiri kuona rataura kuti changamuka murume iwe nokuti pakaipapa handisi kuziva kuti pakadaro unoita sei. Ameno pakadaro unoita sei. 7 minutes to 12 ndopafika nthawe pali manje regaika tione kuti pane chamunokwanisa kakutsudzura pane chipfupi baba Isabel pane nyaya ndiye kuHonde Valley yamakataura here yemwana akaita 6 years ari musango pane mubvunzo wakazouya wekuti mapurisa pakashayikwa mwana mapurisa akanoziviswa handiti chokwadi pakazotaura mubatsiri mapurisa vakanoziviswa here pakaenda vanhu vachinotsvaga mwana musango pakazowanikwa. Mapurisa vakaziviswa asi vakaendwa nawo musango vagari vemunzvimbo. Yes. Ndakataura kuti mukati menzvimbo iyi mune madzishe nevarimo imomo vakasvika vakakumbirwa tingafira sei mugomo iri tine nyaya tiinayo murimiriri wemunzvimbo umo achibva atovapa machinda avo kuti isango nderedu imi muri mabvakure takuchikupaiwo chii vedu vamunokwira navo mugomo vakakwira navo mugomo kusvika zvawanikwa zvakaitika ende pavakadzika vakadzokera nekuvakuru kuti pamatituma tiende mugomo ndozvanowanikwa izvi. Right. Ende mwana akawanikwa uya vakadzokera zvakare kumapurisa kuti gore rakati takauya pano tikaripota kuti tine mwana tiri kushaya muzvikoro nekumapurisa vachifamba vachipa ripoti kuti tine mwana tiri kuwana vakadzokera kuti mwana wachaita sei tamuwana. Right. Asi nzira vakamuwana nayo ndo yandaitaura kuti nyoka dzakatungamirira mwana mberi. Yes. Izvo mapurisa vari kuziva kuti mwana akawanikwa angari mugomo endi kuti bamunini ndiwo vaive nechekuita nekushayikwa kwemwana. Apa rukutaura vachipikisa senge vano nzvenga asi zvakazoitwa zvokunzizwe pane zvatichecha pano munhu acharwara kutaura kuno kwatiri kuti baba munini vava ndo vakasitirwa takati gombo neruoko hazvichashandi kana kutogara pamota kudhiraivha havachadhiraivhi ende pavakadonha nguva iyo yakauya mwana iyoyo ndonguva vakadonha vari mugomo imomo ende ndiye munhu akamborambidza vanhu kuti munhu wamuri kushevedza pano
tinosahwira uyu kuti ngaapinde pakati pedu. Apinjira papi pati yatiri kuita pano ndeyerudzi rwedu chete. Ava vatorwa vabva nekupi zvikanzi nevanhu hongu mutorwa ashanya pano but zvaataura tinozviziva. Takashaya mwana midzimu yedu iri pano haina yambotaura asi uyu ataura zvatinoziva. Hatizvizivi here zvataura zvanitozviziva zvikanzi carry on. Baba Isabel, tipeiwo kanhamba dzemubatsiri uyo wekugweru. Tiri kuda kakumufonera timudze kakuti mubatsiri zviri nani kakuti wani munhu aite sei aende pane kuti vanhu 6 vazoshayikwa kubudikidza nenyaya yekugweru yemukuwasha iyo. Kotsoko yakazodini nezuro kanyemba TJ Mavunga kuti weshe kwachine hama. Soko yakaonekwa mudhorobha yakazodini. Soko